mwana wangu ari ku Dubai ari kuzvishandira mwana musikana mukuru iye akaya kukutumai iye akakutaurirai masekuti aichakutumirai mari wangwisho baba ndichiendai nemoyo wenyu munofunga zvakanaka kana mafunga zvakanaka motora mushongai mudendeni mona naye kuna baba isa mubhodhoro remuchawa asi munhu wechichawa ari kumusha kubota kwakaitikira nyaya yenyu ndokwaatisa mubhodhoro uri mubhodhoro izvozvizvi chiratodzi yava inango ndakatumwa kuzoyambutsa nyika saka vazhinji vanotarisira mapipi handisi wemapipi asi ndiri bipi rakatumwa nababa kuzonyaradza mapipi pasi pano ndati vazhinji vanotarisira mashura ini handisi wemashura asi ndiri shura ndakatumwa kuzonyaradza mashura ndiani anoona nyoka anoona nyoka uyo ari kuona nyoka uyu inaye pano awane kalenda yangu izvozviso ndiite basa ndakatumwa nababa wangu anoona nyoka oita sei ndakarara ndinonza dziitofamba pamubhedha kudai chatohombe nedzimwe diti dzinenge dzakandionerera oona shato hongu zvakatanga ari kusouth africa muna january akiona nyoka hongu oona shato akabva kunoku muna december minyaradzo yababa vake ndobva asvika kudurban ndokwakabva atanga kuona nyoka nezvidhoma kwakubva aine murume wake akati ndatadza kushanda anochengeta sei ndobva amuunza kwabhora kune muniira wake ndobva afonera tete vake tete wacho ndobva ati aiwa kuno handikude kuramwidzana mwana hongu imimi papapa uda kutonosarenda wokumwe hongu muchada muchada kuchengeta murwere zvino hongu kuchizai kokaruka atongoenda ndongoti ndakunogara namai vangu handichadi basa siya basa siya basa hongu ye hongu toenda kumusha hongu kupi koko chirendi murado siya basa ndafunga mai vangu varo kwamo varo kwamo harero tosiya basa shuwa toenda kuchirendi unogara namai vaitobokubvakachirawo here vamwene vaimwene vaiuya ndaigara muone room votorara taishandisa one room vairarawo pasi torara pabhedha omainati orare panze ndichade kurara naamwene here wakapedzisira kuuya kwakareaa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 a
Naimi, you jail 6 months. Urum urum, what a jail I'm in. Jerusalem, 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 Jerusalem,
Thank you.
Thank you.